Vakomana vekozwa intelligence vauya panapa vachiexposa one of the guys vakainvolvewa parobhari yakaitika paEcobank vachiti aiwa pane munhu wani wataziva vakwanisa kumuidentifya vachiti aiwa ine bid yekurwira nyika yedu since tiri vakomana vekozwa vemawo veterans kunyange the ZRP iri kukonewa. We've managed to find out nekuziva munhu wani aiva involved with this robbery kana kuti in this heist. Sana pina mashuka mbudanyo kwa pana upload subscribe like turn on the bell icon. Wanaposta this picture muri kuona the one of the guys wakaonekwa kuti anozikanwa nevanhu kuti aiwa structure yake vanhu vari kuiziva kuti munhu uyu aiva part of the heist. Vanyoreva vachiti COZWVA Intel identified this guy Elijah Vumbono, a robbery mastermind in the family of robbers, originally from BYO but stays in South Africa. His brothers are Tunderai and Abraham. They once robbed Haumine 11 kg gold. Before the Ecobank heist, he was standing outside the bank before their car attacked. Ndo mashwaruda panapo achiexpose chiti aiwa mota isati yasvika anga akatomira outside the bank iye murume uyu aiwa is a suspect. Vakwanisa kumuidentifya nefamily kwaanobva nemabrothers ake. Vakomana vekozwa intelligence iri kutaura mashoko avo amiri kuti aufa true mashoko aya noti tutoyapa hendo pavo verified hendo yavo yekozwa yava kutaura mashoko ekuti aiwa we've managed to identify this guy takwanisa kumuziva kune vakomana vari kurova investigation kunyange vakomana veintelligence kana veZRP kana vestate vari kufamba vachitsvaka vanhu aiwa ngavachiwandira pekutangira. Mutudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.